ndiri baba vangu ini mai wake nyaya yachikati nalafu machia inyaya yemunda takasvika pagiraundi munda uri kuta vana vachikati uzi nalafu mo ndewake wachikati munda uyu wakatengesewa lafu mo mugore ra2018 namai wacho wachikati wakatengesa lafu mo $500 wakatengesa ari mapisi mairi palafu mo nepehanzvadzi yalafu mo asi wakazotaurirana wachiti wachikati wachadzosera mari kunana lafu mo nehanzvadzi yake asi haasi tadzosera. Saka wachikati wari mushure muda kudzosera mari idzodzo wakazotengesa futi 3000 kune munhu ari mushure panzvimbo ipapo wazotengeswa futi nawachikati uyo asitaudzosiwa mari dzavo vakatengeswa futi nawachikati. Saka wachikati wakazouya pamunda apa nekuklema mai wacho watoshaika ndo pane magakavara awakati tidzosere mari yedu mari yacho isi kudzoka nyaya iripo ndekuti vari kutounderstand vari kuti chimbotidzosera mari yani yedu otora rendi yani. Saka iwe hausi kutoda, you want to make profit. What it means is kuti ukaona kuti mnauda kuofa 5000 unotora ku 5000 imunhu woti saka yatogame uwonda law kana usati wadzosera vanhu mari yavo chii chinhu chakaitwa namai wako panoramba pari pavo kusvika wapa mari yavo. Iwe haubvumirwi chikati kushandapo kana kuoneka paine mumwe munhu kwete kusvikira mari yevanhu wadzosera mari yavo. Ande pane muzukuru wacho muzukuru aridzinga pamba iendai changamire ine baba muchataura pana muzukuru wacho dzakanga dziri 2 nemuzukuru wachikati wari kudzinga muzukuru pamba. Zvakaitika pande zvokuti uyu musikana uyu anga ari pastendi pake namai wake. Wachikati wanga ine stendi yawo, wachikati ndobva waenda kutaundi dzimba dzavo bva dzadonha. Uyu bvaashaikirwa ndimai bvaatowana mbuya mai wachikati ndobva agara pamba. Dzimba dzamai avo bva dzadonha ndobva aramba ari kugara pamba. Wachikati pawazouya manje musikana ari kugarawo pamba, wachikati wakudzinga muzukuru kuti chibva pamba pamai wachikati apake apa dzakaparara pawachikatiwo futi dzakaparara. Saka chiriko ndechekuti by right uyu muzukuru haakwanisi kuokupa dzimba dzanasekuru wana wasekuru waio une kwake kwakapera. Saka chiripo ndechekuti chikati ngaachipe muzukuru nguva yekuti awake pamba vanhu pamai wake ndinoita muvwini pamai wake pachibwezi pamai wake stendi iripo asi hapasinapo dzimba. Saka inini chidai chisirei chikati nezviro zvamai wake imimi ndai pamai vangu wenyu asi paroda chii time yekuti muzukuru adi akwanise kuwaka kuti akwanise kuzomuva. Zvichazoitika neyambuya kana chikati azowakawo kwake kwakapiwa kusiri apa zvazvani zvake, asi tikumupa benefit yekuti ndipa baba wani wake uyu wendawo kwani baba wake simple ande vanhu waenda mawatisimisa changamire musi wa 16 Mei dare renyu kana maklipi ari mufoni zvakabuda zviri crystal clear kuti murume uyu chandoi chanyanya
anga asina kutenga munda aba aiwa izwa ibambo imi makatengesa munda akatirika makatengesa munda ini anda kutengesa munda aba no chaka zatakuita baba chile grade tema investigation it's a criminal offense kutengesa chii saka whether akatengesa munda ndima yenyu kana ndiani you are all in hot soup ichile grade tema investigation makatengesa munda kana kutengesa munda uyu akatengesa ere kana mutenda. Then I will make my decision from there. Ndenda kutauri manje kana mangwana chamukasa muzwa makudaizwa. Chanduda chendangoti chete chizwa ibambo. Ibambo is a criminal offense. Kutengesa chi munda. Ndakuvunza kuti makatengesa munda here. Mati hamuna ndikachiregerai tiite mainvestigations here ndinoti munhu wakatengeswa here then tikataona kuti munhu wakatengeswa tichaziva zvinochaita kana taona kuti munhu wakatengeswa tichaziva kuti zvinochaita tokudaidzai tokutaurirai muzukuru wakarohwa kumurume wake ini muri mwana wako kwenyu sei muramba kwenyu ana ndiri baba wangu ini unatakana kwa mai wake wako